But at the end of the day, we believe that the Spirit of God will be having a word for someone who's sitting in front of me. Hallelujah. Amen. Today we are going to be speaking about the thorn in the flesh. Say thorn in the flesh. Thorn in the flesh. Yai, munaziva kuti munhu akanyora 3/4 yeBhayibheri anga aine dhimoni raimunetsa ranga rakanzi naMwari rinofana kugara naye hapana kubvingwa. Munozviziva here izvo? Saka munoverenga sei Bhaibheri? Akatonyora tsamba akatonotenge ndiudze vanhu chokwadi kuti ndine mweya wandakapuwa naMwari, ndakatombounamatira kuti Mwari vadzinge dhimoni, asi vakati handisiye, rinamba riripo rakamusona so. Kusina ira acho akutoziva kuti akanyora 3/4 of the Bible, but anenge anga ine mweya waimutormenta. Saka ndachida kudzidzisa inonzi grace. Wakabvunza vanhu kuti how are you? Tinongonzwa chizi tiri munyasha. Akangoizwa wanza iyoyo. Muri seiko kaiva tiri munyasha. After akati tiri munyasha manje yozonzwa mutorododo wekuomerwa kwezvinhu. Paita zvinhu mafambira zviri kuita kuno ai zvamati mumwe makawira munyasha wani. Hallelujah. People only speak about the grace, but they don't know what the grace is. Yes. Hallelujah. There is the English definition. Okay, let me tell you this. I have got a tendency when I did in and I told you at one point in time kuti ndakangopeswa aside the law. Saka wana ndikudza terms nemachi akusudenda kuti nano ndinoziva sei no. Ndakaona importance yekutarisa original language before English. Hallelujah. Wakaenda mukoti unongonzwa malawyer achitaura mamateme Latin. Akusuka ari kubvaira no. Latin terms anodefine better than English. Saka unonzwa achitaura na bona fide zvingoreva good faith, but judge anenge kuti okay zvaataura apa ndezveizvi handizvo. So original terms they define better. Zvakafanana na scripture yekuti ask anything in my name and it shall be given. Ukaidzorera kuEnglish original language inoti ask anything in my name. If I don't have it, I will make it for you. And you want how powerful it becomes. Amen. But wakaiona iri kuEnglish inoita ngorumbofanira ngodedzera and any limitation yekutika kudenga hakuna maselfoni handizvo, but unokwanisa kuinamatira selfoni handi, but hazvirevi kuti kudenga ariko, but Mwari vanokugadzirira kana ukakumbira muzita ravo even isiko kudenga. Meaning to say that the scripture allows us to ask even for things that we can see with our naked eyes. Hallelujah. But wakaisa kuEnglish kwainongogumira inongoti ask anything in my name and it shall be given. Kuleta ngoja ngokumbira zviri muBhayibheri chete mazambiringa, mafiki newaini. Hallelujah. Kuti Mwari ndinokumbirawo mazambiringa newaini yezuva ranhasi nechingwa ndochete kwaunogumira. Because you can go and meet you, but the original. So whenever I'm taking you back to my original language, any explanation doesn't mean that I said the Bible. Don't say the Greek, Hebrew, and not my phonetics, so that I understand what I'm watching. So what I'm going to teach you today about grace, maybe it will be the first time for you to hear that, but not your body. Because when I talk about original language, people know okay, so nyasha zinoreve, we have taken out in the munyasha zinoreve. Hallelujah. Amen. Now, when I go what is grace, people quickly give me a definition of what unmerited favor. And you know, that is the definition that everyone has. What is grace? Unmerited favor, unconditional favor. What? Because that is the definition that we grew up hearing. But I'm going to give you two things that might seem as if they are contradicting each other, but they will be complementing each other. Hallelujah. Amen. I want you to open the book of Genesis chapter 6. The verse of 8. That's the first scripture. I want to define grace first before I get into the body of my message. Genesis chapter 6, the verse of 8. Are you there? What does it say? But Noah found grace in the eyes of the Lord. But Noah found what? Grace. That word grace is the same word that we are going to define today. But there is the Hebrew definition of grace and there is the Greek definition of grace. Nekuti Bible rakadividwa into two. Andinoziziva izvo. New Testament yakanyorwa neGreek. It was written in Greek.
and the Old Testament was written in Hebrew. So definition yachona in English inokwanisa kusiyana. Hallelujah. Saka iri kunzi Noah found grace. Some of your versions are saying what? And the word grace is being used interchangeably with favor. Meaning to say, in the Old Testament, the word grace can mean unmerited favor. Hallelujah. So where grace in the Old Testament, you know by Hebrew word chen, that's the phonetic CHEN. Richireva kuti graceful or unmerited favor. Hallelujah. Meaning Noah hapana chaakaita akangochuzwawo naMwari kunzi he just found favor in the eyes of God. Then God chose Noah. So that word there in Genesis chapter 6, the verse of 8, it simply means unmerited favor. But now when you are going into the New Testament, the definition changes. Hallelujah. In the New Testament, the word grace is not limited to open Romans chapter 9, verse of 12. There is something that I want you to see there. Romans chapter 9, verse of 12. It was said unto her, the elder shall save the younger. As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated. What shall ye say then? Hallelujah. Now, continue. I want you start from the top. I'm going to join this statement, this story of Esau together with my definition of grace. Hallelujah. Continue. Romans 9, verse 12. It was said unto her, the elder shall save the younger. As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated. What shall we say then? Is there unrighteousness with God? God forbid. For he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Hallelujah. Zilumwanzi neBhayibheli Mwari vakangoti the elder shall save the younger. Hallelujah. Zvainzi shall save the younger. Ndovanda kupa definition ye grace now in the New Testament. Pese panoona pakinzi the grace of our Lord Jesus Christ. The grace of our Lord Jesus Christ. The word grace now in Greek, iri rinoreva kuti charis. Charis zvinoreva kuti that which makes you cheerful or that which makes you happy. Hallelujah. Zvikutaurira kuti charis or grace in the New Testament chinhu chiri kuuya chinofanira kuzokufadza. Hallelujah. The Old Testament is unmerited favor. Noah found grace in the eyes of the Lord. Mwari vangomusarudza kuti Noah ndamuda. Ndokubva vati pakati paEsau naJacob, mudiki mukuru achasevha mudiki. Hapana zvakaita Jacob kana kuti Esau zvaakaita. Wakatoverenga Bhaibheri inodedzera kuti Jacob I love, Esau I hated. Ko Esau akatadzei? Inyaya yekuti ndovasarudza Mwari, the favor that is now upon Jacob. Saka iye unmerited favor. But kana takutaura grace in the New Testament, irinonzi chinoita kuti iwe ufare. Saka chinhu chinofanira kuzikanwa ndokuti chikupe mufaro. Nekuti kana chisina kuuya kwandiri. Hallelujah. Ndosaka tena kuti Paul kana achitaura kuNew Testament anotaura kuti the grace that I delegate anouya nayo nyasha dzacho okupai. Kana wanzwisisa zvinofanira kukupa mufaro ndopaunotaura kuti ndiri munyasha. Saka ukwanise kuva uri munyasha in the New Testament context when you do not understand that which brings the grace. Hallelujah. Saka ndisakochona kuti nyasha dzacho dzinonetsa kuti unodzitaura asa udzione. Kozi munhu anenge achipo ndiri munyasha. Wazotara naye uzotanga kutara nhoroondo yekuomerwa. Nekuti chinofanira saka Bhaibheri riti the joy of the Lord is my what? Chinofadza Mwari, chakafadza Mwari kupa mwanakomana wavo kuti atifire pamuchinjikwa ndizvo. Ichocho chakauya kwauri ndo chinokupa simba. Nekuti unoziva zvakaitwa kuti iwe uve zvauri. Saka ndisaka kuti the joy of the Lord is my strength. Meaning there is a transaction there. The joy, you have to understand it.
and then it becomes something that then you can change. Saka Bible lokutaura kuti Esau ndakamuvenga, Jacob ndaimuda, ende mukuru achaseva mudiki. Rega ndikudifainire grace Old Testament ichiflowa ku New Testament. Kuseva, what do you understand by the term save? I can serve in the sense yekuti ndiri kushanda ndizo serving under somebody. Isn't that they were saying, talking about saving department, isn't it? Saka unokwanisa kuseva uri mumba yaMwari, you are serving God. Hallelujah. But do you know that serving can also be in the definition of restaurant? I prepare food and then I serve you. Hallelujah. And then you don't know to get benefits and like I said, so that prepare. And in this language, it's the same term serve and in this one. Nekuti nda prepare. Saka wakaverenga Bible rese. Apana musuwo mwechete wakanzwa kuti Esau akaenda kumunda achinorimira Jacob. Asi kune chiprofita chekuti the elder shall save the what? Sikutaura kuti kuseva kwaitaurwa uko handi kurima munda achirimira Jacob. Nekuti pakatodhumana Esau na Jacob aitotya kuti mukomana akandibata akandiponda. Ndokutumira vashandi pamberi nemhuka nezvipo. Vakati vakamuona mupenyu, paakanodhumana naye zvakanzaiwa ndinazvo kudhara. You don't need your things. Ndikutofara kuti wadzoka. Saka mubvunzo wangu ndeyekuti vakachembera kusvika vafa. Handina kumbobvira ndakaona musi 1 wakashanda Esau achiti ndiri kushandirani. Saka Mwari vakanyepa here? Ndo zvinokutaura kuti kuseva kwaitaurwa apa handi kwekunosakurira munhu mumunda kana kumushandira. Kuseva kwekuti pane chaanoprepare mukuru asi haabenefite kwachiri chichabenefitwa nemudiki. Haleluya. Saka ndosaka wakaona kuti mukuru akakatakura ropafadzo nguva yezii ndiye ari kuibika pamusha vari kuzikanwa kuti Esau ndiye mukuru pano, panofa mundararumba uyu ndiye muridzi wepanapo. Ari kutenderera ndiye azvibika, ndiye ari kuenda, ndiye ane the title yekuti ndiye the oldest son. But akazongosvika musi wokunzi akuwara nenzara, akati akuna ndakuwara nenzara mune supu ero, zvakanzi supu irimu, zvakanzi ndipo zvakanzi handikupe, tanga wandipa birthright. Chaanga akachengeta pesa apa nekukura kweSou. Baba vake vachitoziva kuti kana ndakuda nyama ndotuma iye mukuru. Ndokubva anzi ndipe ndokupa supu. Ndobati ine basa reko birthright iyoyo. Akabva airirisa, anga asina kumboishandira, ndokubva angoigamuchira ndiye akazoinjoya. Haleluya. Zvikutaurira kuti kana tichitaura nyasha dzemu Old Testament ndo mafambiro adzo. Kune vakadzibika maJudha, vakadzifira, kozoitawo iwe wakazongodzinjoya. Amen. Auna mbodi. I'll babata. But mira ndise, okay, let me define to you, the gospel of the kingdom. Ndo dzavani kuti munoziva here kuti Jesu paakauya panyika pekutanga haana kuira isusu maite. He did not come for the Gentiles. He came for the lost sheep. Lost, it means kuti dzanga dzimbori pano. Handindizvo here? Saka ndobva dzarasika ndo dzaakawira. He came for the lost sheep. Haunganotora mombe vanhu kumaraini unodedzera kuti lost cow yangu unorohwa wakafa nekuti kwakutomba. Handindizvo chiri kunzi lost ndechekuti ndechedu asi mukufamba kwenguva chinjenjewa ndokochaita sei chashaika. Saka Jesu haana kuwira mahedheni pekutanga, aitoti musavaparidzire. Munoziva here kuti aishi Vhorambidu chapter 10 tanga verse 1. Maitoti musaparidzirwe. Hamuna kunzwa vhesi yekuti mukadzi akauya achichema akati mwana wangu arwara, saka ndatipe chingwa chevana kuimbwa. Zvichokutaura kuti aitoti kana usiri the lost sheep kucho it's the Israelites. Ava ndo vandiri kutsvaga. Akati andipe chingwa chevana kuimbwa. Kwaita imbwa sei asi munhu here? Aiwa, pandiri kufamba panyika handisi kuparidzira ivo, handina kuira ivo. Verenga hanzi Matthew chapter 10 from verse 1. Yes. And when he had called unto him his 12 disciples, he Yes. gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease. Now the names of the 12 apostles are these: the first Simon, who is called Peter, and Andrew his brother,
James the son of Zebedee, and John his brother, Philip and Bartholomew, Thomas and Matthew and the publican, James the son of Alphaeus and Labius, whose surname was Thaddeus, Simon the Canaanite, and Judas Iscariot, who also betrayed him. These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles. Musavaparidzire vahedheni, endai munoparidza, asi musaparidzirani. Hanzi endai kunani, saka musaende kunzvimbo Go not in the way of the Gentiles and into any city of the Samaritans. Musaende kuSamaria kuti. Apa vakupuwa vhangeri vanoparidza vachiporesa vanhu vachiita sei, asi vakurambidza kwokuenda. Musanoparidzira vahedheni, musanoparidza. NdiJesu ari kunyora izvi, wakatoona mubhaibheri pakutoma zvakatomwa nereti. Ndiye ari kutotaura kuti musaparidzire vahedheni, musaende kumaSamaria, endai kupi? But go rather to the lost sheep of the house of Israel. Makwai akarasika. Tisati nambobvira tanga takawanikwa, tanga takangotaika kare. Vapeda ikozo nachiroera kuche pasi achiita zvemabira, havana kumbobvira vakawanikwa. Vakatotaika kare. Saka ava vari kutsvagwa vari kunzi lost sheep. Hallelujah. Gospel of the kingdom. Can I talk about the kingdom? There are two things that you have to understand about the kingdom of God. There is the kingdom that always existed, which is the physical kingdom. In the kingdom is separate. I show you what Jesus is the kingdom of God. I will tell you the Bastilia in Greek, you know, that a spiritual realm. The kingdom is not only energy. Those are my kingdom is not of this one. Those are one of you. Vainezona naye ka vaishakutomubatira papi nekuti ari kuti umambo wangu hauswechi wepasi pano, nekuti ari kutara pese paiti kingdom Jesu aishandisa word rekuti Bastilia. Bastilia ireva kuti a spiritual kingdom, a spiritual realm. Hallelujah. But kune ma-physical kingdom represent the kingdom of God. Last time ndakakudzidzisai about the separation of the spirit and the body. Ndakakudzidzisai ndo chinonzi death ichocho. Hallelujah. Wakaona munhu aseparata naMwari, wakaita chivi, you die spiritually. Your spirit separates from God. And then Mwari wauko iwo waukupaita mukara wafa, ndo rufu rwekutanga. Rwechipiri mweya wako wakabuda, wakasiya nyama, wakuenda kumbudzi, rufu rwechingani. So wakaona pano separate the spiritual and the physical, ndo chinonzi death ichocho. Saka mubhaibheri umu mune kingdom yakafa. Kingdom yakatanga yakabatana. Munhu akatanga kutonga Israel ari matribes ese akakwana ari 12 ese ndi David. Hallelujah. David ataka kutonga the 12 tribes of Israel. Mwana wake anonzi Solomon atifambe nekufamba kwenguva ndikukudza kingdom message. Ndokubva atanga kutadzira Mwari. Pa 1 Kings chapter 11 zvinonzi Solomon wakada vakadzi kuwanda. Wada vakadzi kuwanda zvinonzi akaine 700 wives, official wives, and 300 concubines to make them 1,000. Hallelujah. Adaro Mwari ndokuona kuti abva panzira dzavo atanga kuvatadzira. Mwari ndokuuya kwaari ndokubva ataura chiprofita akati kingdom ichaseparatwa nepakati, nekuti death inouya nekuda kwechivi. Handiti here? Saka Solomon atadza, kingdom yange yakabatana naMwari. David aitonga achiziva kuti Mwari ndoanoita kuti agare ipapo. There was life in this kingdom. Now Solomon began to sin against God. And when you sin against God, death is to come. Separation. Yes. That is, zvakabatana chivi ndochakufana kupatsanura nekuti Mwari havana option. Wakararama muchivi vanofana kutoseparata newe. Hallelujah. Zvakafanana kumwa poison mutombo wemakonzo. Wotangoti by fire by thunder I will live. Unonzi fast forward wasvika kudenga vatonzi sikana kuranga sipo palisi pano wauya sei kuno. Hallelujah. Meaning to say kuti azviite in other words, you understand what I'm saying? So Solomon atadzira Mwari. Mwari vakati kingdom ichasplita nepakati, asi hazvisi kuitika munguva yako. Zvikutaura kuti wakatanga kurarama muchivi nhasi, hauone kufa kwacho nhasi.
munenge muchi right sana kana sisi ndimi mune muchirova chirungu muri kurova kana kuchechi muri chirungopfeka hembe dzidzodzo but death inozomanifesta kumberi uku wakuzongoona zvinhu zvakuita ungosha kuti zvinhu zvakatanga papi nyamba ndiwe zvako mashuroko pane kwawakapinza rufu nekuda kwechii. Saka kingdom yaifanira kufa nekuti Solomoni mambo atadza yakufanira kusplita. Mwana wake ainzi Rehoboam, zvakanzi naMwari ndo munguva yaRehoboam mwana achatengwa uchibva iwewe ndo panichasplita kingdom, ndichamusiyira 2 chete matribes inova the tribe of Judah and the Levites chete. Saka nyimba yaJudha ndiri kuichengetera nekuda kwemuranda wangu Dhavhidha. Mamwe 10 ayo ndichamapa kune mukuru wako wehondo anonzi Jeroboam. Jeroboam ndobva apuwa mamwe acho anova 10 munguva yake uyu ndokusara ne2. Zvinhu zvasplita ndizvo zvasplita Judah or the tribe behind Judah nevainzi maLevhi handinoza ndove mweya nanhasi maJudha abve pamurayiro handizvo. At the same time maLevhi ndovaiseva mutembo zvikutaura kuti ndovaimirira the spiritual side. 10 avo ndovaimirira the physical side. Rufu rwako kingdom yafa. So that death reigned. Saka kuti death reigned. Rufu rwakatanga kutonga nguva yesei vanhu vakafa. 10 makingdoms akaseparate akaenda ukwai ndo akatanga kunzi maSamaritans. maSamaria nemaJudha ainzi vaJesu ndizvo asi vese vangari vana vaJacob. Last time I told you this. 10 aya ndo akatanga kunzi maSamaria, 2 ava ndo vanga vakunzi maJudha. Saka Rehoboam akatanga kutonga 10 chinotiratidza kuti ndiye akaita kuti kingdom iibva. 10 akapuwa vanhu ava vamunyama akatanga kutya. Letitauiverenga vhesi. Akatanga kutya kuti vanhu vakaramba vachienda kuJerusarema vachinonamatira Mwari kuJerusarema pamwe vachapedzera vazobatana neimba yaDhavhidha vakandipandukira ndokubva ati aiwa rega ndivagadzirire mumwe Mwari kuno so that vasafambe vachienda ikoko kure. Ndovaudza kuti uyu ndiye Mwari wenyu watakunamata kuno ukachaenda uko. Haleluya. Ukamboona vanhu vakadaro anotsanyira basa agotsanya Mwari omupa basa racho. Kana kwakuchechi omuti bisoga offering anoti mazana ivo haisi kushota mari yacho ngozviimba zvinhu zvachasubhalansa uko panga musina basa racho vaibhalansa sei. Haleluya. Say fear is not of God. Vurai 1 Kings chapter 12 verse 25 28 tiverenge iyoyo. 1 Kings chapter 12 verses 25 to 28. 1 Kings chapter 12 verses of 25. Then Jeroboam built Shechem in Mount Ephraim and dwelt therein, and went out from thence and built Penuel. And Jeroboam said in his heart, now shall the kingdom return to the house of David. If these people go up to do sacrifice in the house of the Lord at Jerusalem, then shall the heart of these people turn against unto their Lord, even unto Rehoboam king of Judah, and they shall kill me and go again to Rehoboam king of Judah. Whereupon the king took counsel and made 2 cows of gold, and said unto them, it is too much for you to go up to Jerusalem. Behold, thy God, O Israel, which brought thee up out of the land of Egypt. Hallelujah. Akavavakira zvimhuru 2 achitya kuti vakaramba vachienda kuJerusarema kuna Rehoboam kune 2 makingdoms 2 matribes apuwa ndokwainamata ndokwanga kune zvemweya iye ndokuona kuti vanopedza vanipandukira vakandiuraya ndokubva abvunza vanhu saka ndinovavakire zvimhuru ndokuvaka zvimhuru 2 ndokubva vaudza ndo Mwari wenyu akakubudisa muIjipita ndopakasplita ndopakavengana maSamaria nemaJudha ipapa nekuti maJudha anga akuti isusu tinotedzera murayiro waMozisi. At the same time we are spiritual people, we serve God. Imimi muri kunamata zvimufananidzo saka imimi yese hachadii ndopakagara uvengi rwacho. Haleluya. Saka kingdom yakafamba yakafa kwenguva yakareba
ndakuti unzwisise kuti chinonzi nyasha chii. Ndakuze kuti nyasha chinhu chauri kuigirwa chofanira kuzokupa mufaro, asi hausiriwo wachishandira, iwo wangochipuhwawo. Haleluya. Ndosaka ndiri kubva kumashure kwesoko nekuti muri kuona kuti Old Testament vanhu vari kushuwaira, vari kuurayiwa naMwari vakatadza, vari kupanishwa naMwari, at the same time vari kunzara yomboitika reta sei kana vangotaudzira kuna Mwari. Zvese izvozvo hazvinongobvira zvaitika kumagentile, zvakaitika kwavari. Even world war chaiyo, Holocaust yakauraya maJudha because of biblical prophecies ekunzi makanditadzira, only a remnant shall remain. Matribulations aitika kuIsrael akawandisa. Ndofunga zvinonzi the only city inonzi yakaparadzwa more times than any other city in the world is Jerusalem. Hakuna city yakapwanywa ivakwa ikipwanywa ivakwa ngeJerusalem. Achero zvotikangani. Reason ndeyekuti inyasha dzavawanirwa, asi hona tsekwende yari kupinda nayo. Kana vakangwara anofanira kuziva kuti kana uri munyasha, newe maproblem hamusiyani. Uchadzidzawo hamusiyani, asi hakuurayi. Haleluya. So Rehoboam aita zvinhu izvi, makore ndokufamba, the kingdom yakasplita. The Samaritans were now being considered as Gentiles, kuti ava vakamora hatifellowshipe navo. Isu tine maJudha, toita zvedu, tirwakure murayiro, tinonamata matemberi. Ivo maJudha hationani. Jesu ndokubva azobudikira panapa. I want to go to John chapter 4, verse 6 to 12. Akabva abudikira ari kuSamaria ikoko, ndokubva asvika in Samaria, ndokunogara patsime yaTomesia, ndokubva pauya mukadzi muSamaritani. Dakuti uone conversation yakaitwa ipapo, inokuratidza kuti vanhu vanga vari vamwe chete padzinza, asi vanga vasawirirani nekuda kwechinamato. Hallelujah. John chapter 4 from verse 6. Yes. Now Jacob's well was there. Jesus therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the 6th hour. There cometh a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, Give me to drink. For his disciples were gone away unto the city to buy meat. Then said the woman of Samaria unto him, How is it thou being a Jew, askest drink of me, which am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Jesus answered and said unto her, If thou knowest the gift of God, and who it is that saith to thee, Give me to drink, thou wouldest have asked of him, and he would have given thee living water. The woman said unto him, Say, thou hast nothing to draw with, and the well is deep, from whence then hast thou had living waters? Art thou greater than our father Jacob? Uri mukuru here kukupfura baba vedu Jacob, but muSamaritani. Handi Jacob ndiye baba wema12 tribes. Zvikutaura kuti muSamaritani asi ari kuclaima kuti baba vedu ndiani. Even tsime ravaitora mvura ranga ritori tsime rakacherwa naJacob baba vavo. Saka maSamaria namaJudha vanga vari vana veimba imwe chete, imba yaJacob, of the house of Israel, in the context yekuti vanga vari vana vedzinza rimwe chete. Asi nekuda kwechitendero, nekuda kwechivi chaSolomoni, kingdom yavo yakasplitwa, kwakaenda 10, kwakasara 2. 2 ava ndo vaisita chinoziva zvemweya. Ava vanga vakunamata zvimpunzo nezvimufananidzo, zvichikuratidza kuti vanga vaspiritually dead. Saka wakaita chinhu chemweya nechenyama zvakasplita, ndo chinonzi rufu. Haleluya. Saka Jesu achiuya, ndosaka achiti come to give life. Haasi kutaura kwatiri vhesi, akuda kutanga apa kingdom yakafa. Ndosaka chinzi the kingdom of God suffered what? Violence. The violence was the division, the death that this kingdom was suffering. They were trying to unite it in the flesh, but yanga isingafanira kudzokeredzwa munyama nekuti aitoda mweya waMwari kuti ive neupenyu. Haleluya. Saka Jesu ndosaka achiti I came to give life, and life in abundance.
sei ari kumhanya ndakayazopa upenyu. Chinopowa upenyu chinofana kunge chakafa. Saka this kingdom was dead, and then Jesus said to come and give life. Saka auya ndokubva atanga kuparidza. Ndopataenda pana Matthew chapter 10 paya paakadedza vadzidzi vake akavapa simba akati endai munoparidza, asi haisi nguva yekuparidzira maedheri, endai kune the lost sheep, nekuti ndo vatiri kufanira tadzoreredza panzvimbo pemweya first tisati tatsvaga mumwe munhu wese, nekuti mumwe munhu wese anopinda mukingdomu nedhoo rinonzi nyasha. Haleluya. Asi zvedu izvi zvanga zviri zvevaridzi. Haleluya. Ndosaka ndizwa kuti Paul anozotaura kubhuku yaRomans anotaura kuti tanga tiri a wild branch yakatemwa yakanograftwa. Mama munoziva grafting yakaita kana anoziva kuti ukakwanisa kutora muti wemuorange wodambura chipisi onouisa pamulemon panotanga kubuda maorange, handizvo? Ndo grafting iyoyo. Muti uyu apa wakakura tanga tisipo, isu takagraftwa. Haleluya. Saka Jesu ari kuparidza munguva yake, ari kuparidza to the lost sheep. Haasati afa, haasati amuka, nekuti upenyu hwake kufanira kumuka ndo unofanira kuita upenyu hwekingdom iyi. Nekuti akafa akamuka yava neupenyu. Kana yava neupenyu zvakangofanana nemunhu ane mari muhomwe. Kana ukati ndine nzara, ukadhumana nemumwe munhu ane nzara, uchitanda ne 3 days andadye ndotenga sati. Wakadhumana nemunhu ane nzara akati hasi hangati nangochama lunch ndajamba lunch. Wakaona une moyo wekuti hano iyi mupe womupa mari yacho yoti hayi inotenga sadza wajamba lunch. Iwe izva ndine 3 days ndine nzara. Uri mutendi musvingo chaiye. Haleluya. Reason uziona kuti zodaiwa indone nzara yakatopfura yako. So I mean to say kuti zvandinazo zvinofana zvasatisfy inini. Kana ndazo kana ndikatokuti hane chinodya ndozokuposheri ndaguta. Handizvo here? Zvichikutaurira kuti hazvaikwanisa kuti kingdom iyi tive nebenefit mairi iwe ichiri yakafa. Inofanira kutanga yamuka yaumira yadzoka panzvimbo, then inozotanga kuti uyai akomana une zvataita kuno. Haleluya. Saka Paul naPeter ndo vanozodivhaidha this message kuti ive nesense kwatiri. Peter anobva atumwa ari an apostle to the Gentiles and to the Jews. Paul an apostle to the Gentiles. Peter an apostle to the Jews. Kune vakacircumciswa kwakaenda Peter. Haleluya. Ndiye anga akuparidza inonzi gospel, good news, rekuti mava neupenyu mamapuhwa mahara, kingdom yadzoreredzwa, kingdom yamumoyo medu. Haleluya. Saka zvayadzoreredzwa, tendai mu the finished works of Christ. Makatenda maari umambo uyu hwamauma muri, imi maamu umambo wofuti. Haleluya. So akatanga kuparidzira the circumcised. Ndosaka wachiona kuti alright, book ya Acts, wakaverenga book ya Acts is a transitional book. Ine zvinhu zvekuti unoti kwava ngwani kutedzera tsika dzawo wani. Apa tiri kuti tamu New Testament. Wakatata book ya Acts, zvinonzi Paul aitomhanya kuJerusalem kuti anobata Passover feast. Kwaanongomhanya sei achipinda kuparidza Jesu? Aimhanya nekuti munguva yaaiparidza yanga iri nguva yetransition. Mukunzwa transition yekuti uchiri kubva kune zvawaitenda ndakunotora zvinhu zvandakutenda zvitsva. Saka pane tumwe tutsika taunenge uchiri kuita tokumashure. Haleluya. Mwari ndokubva wazviona kuti mukomana uyu haasati akuziva rinonzi vhangeri regospel anova Peter. Acts chapter 10, Peter ari pamusoro yaSimon the Tanner. Amene zvaaita ipapo zvinonzi wakatorwa nenzara ndokutanga kufunga kuti amana ndodyei. Zvinonzi kwakadonha shiti ranga rine mhuka dzakamora zvakanzi nonga wanudye. Akati kubva ndiri mudika ndangobvira ndakanonga chinhu chindakadya hazviite. Zvinhu zvakaitika 3 times achiramba. Zvakanzi usati chandakupa chakamora. Akamira ipapo zvinonzi poripoti pakabva pauya vanhu vakabva kumba yaCornelius. Ndobva wataura ukati tabva kuimba yaCornelius, tanzi uye ikoko uye unotiparidzirawo. Kozovadedzwa nokuti aona mutumwa soso. Ndobva aenda ikoko akatoenda achitya nekuti aiti maGentiles akanzi tisamaparidzire. You remember that scripture in Matthew chapter 10? Akaenda ikoko akatozara kutya kuti ndakuenda kune vanhu vakamora ndovaparidzira sei.
akapinda imba vamwe ari kuvaparidzira, mweya mutsvene ndobva wadzika, ndobva wapata avakavhunduka. Chakavavhundutsa aifunga kuti ava vakudiwa mukingdom. Ndopaakabva kana vari kupagamuchira mweya tichatimisa kuti tivabhabhatidze chii. Yanga iri meseji kuna Pita yekuti vandakukupa kwamuri vanga vakamora sechipepa chaiona chiya, asi kana ndakupa vachena. Haleluya. Saka haana kutinzwisisa nekuti angatone tsika dzake. Vakatombonesana na Paul vakatukana kuti wewe unotisiva vanhu nokuti wakaonekwa vakagara pamagentiles, wakaona vakuru vemurayiro vakupfuura, unobva ipapo unohwanda unomira pasai ipapo. Nekuti izvozvo wakaenda kuIsrael, wakasvika mushopu yemujudha chaiye, wakamupa mari, haakudai kana uri mugentile, anotinongedzera chawakuda, anodai haatauri newe, wakamura. Today, I'm talking about today. Ask people who have gone to Israel. They will tell you kuti kushare bench newe, so ashe unogara paara musunga. Up to now ndo zvavari, because vanoti aya Gentiles akamora. Saka ndo zvanga zvakafanana na Peter nguva iyoyo. Apa Mwari varida kuti vhangeri richienda kwese nekuti Jesu akamuka. Anditi zvere? Akuti now go ye therefore kwese. Asati afa mainzi paridzira yavo. Afa amuka zvazve munhu wese. Mafanira kuti vaudza good news yekuti vachipinda mukingdom. Peter ndokuenda achine tsika dzake dzekuti no vanhu vakamora. Mwari ndobva avabhabhatidza nemweya. Wakaona munhu abhabhatidzwa nemweya, saini yekuti hakuna chimwe chichamukondema futi. Ndobva vavhunduka. Haleluya. So I wanted to read this scripture. Ndakuti uverenge scripture iyi. Endai pana Galatians chapter 2 verse 8. Ndikutaura the same thing that I'm saying. Galatians chapter 2 verse 8. Galatians chapter 2 verse 8. Yes. For he had wrought effectually in Peter to the apostleship of the circumcision. The same was mighty in me towards the Gentiles. Akapa Peter kuti anoparidzira vanhu vakadzingiswa kuti maJew. Some versions of you are saying Jews. Peter ndiye akanzi ndiye anoparidzira vakadzingiswa. Inini Paul ndiye akutaura ndakabva ndapuwa maGentiles. Saka gospel regrace rakauya naPaul kwatiri. Handimazvizvisa? Ndofunga ndakatokuexplain naye mafambiro azvakaita kuti tisvika pana Paul kuti Paul akuti ndakuenda kumaGentiles vasina kudzingiswa. Nekuti in this scripture, go to the last chapter in the book of Matthew. Matthew chapter 28, verse 19 to 20. Matthew chapter 28, 19. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hallelujah. Go ye to all nations. Iyi ndo yakazopuwa ya mandate yekuti chiparidzirai munhu wese. But vanhu vari kuudzwa vane kaushirindini kemirayiro. Peter ane kaushirindini kekuti no maGentiles ane chii. Mwari ndokubva vavasplita vakati vachiparidzira gospel irori kune vakadzingiswa. Paul ndokubva ndichiparidzira kune vasina no maGentiles. Ndosaka kuona kuti 3/4 yeNew Testament yakanyorwa naPaul. Book of Romans Gentiles, Corinthians Gentiles, Ephesians esangari mapagan nation kana kuti vanhu vangu vasati vakambonzwa nezvaJesu kana nemurayiro waMozisi kana ndovakatichiparidzira. Haleluya. Saka paaiparidza ndopaane nyaya takapedza apa todaita achingapedza. Haleluya. Paari kuenda achinoparidza kwavari ndopaari kutaura chinonzi administration of grace. Kuni Old Testament kwenda ngokuudza kuti nyasha dzaita zvekusarudzwa munhu. Ani ndizvo here? Iyi manje type yegrace yemuNew Testament, you are administered grace. Handizvo ndiri kukuudza nezveevhangeri. Hani ndizvo? What I'm actually doing is I'm administering grace to you. The more knowledge of the word of God you have, the more you find that grace will begin to grow. You grow in grace. You don't grow in anointing. Hallelujah. Unokura muchi?
aukure anointing. Anointing mweya mweche tori pauri. Even wakwana munhu akadai makawira mese pasi, mumwe akadai mobva madonha, azvire kuti ane hope anointing. Chigubhu chakazara ichi. Ona mumwe ari kutatarika kana kudzinga kana dhimoni kuti adikitira zvaakuchema. Ingora anointing mwechete. Atichasiyana ilevel yechi grace ndo inoadministrwa according to the depth of knowledge that you understand of the things of God. When you know nothing or you know little about the things of God, you find that also the manifestation of the things of God. I've met so many pastors wekuti anotaka ita kana deliverance service arare kumba kwake. I'm telling you, awarare. I need pastor my deliverance and did. But a week into the water. I've got somebody that's really I don't tell the pastor Miramu Wanda. The Haro and my demon pastor. I'm telling you the truth. Nyamu Wanda. And so the Chaperani, but now you understand? But when I still Moriko, as rare to Yana and Yagawandan, the administration of grace. That it comes by the understanding of the things of God. Yes. If you know little, that's the same way that you manifest the things of God. Hallelujah. Saka Paul, okay, very nice message from our administration of one for the Shim. Ephesians chapter 3, verse 2. Ephesians chapter 3, verse 2. You know, Ephesians chapter 3, verse 2. If ye have heard of the dispensation of the grace of God, which is given me to you what? Open it, oh, that's in the for NIV. Hallelujah. Ephesians 3 verse 2. Pana na NIV. Pana ndo ndo zia pepe rakochi. Ephesians chapter 3 verse 2. Assuming by the way that you know God, you know God gave me the special responsibility of extending His grace to you Gentiles. As I briefly wrote earlier, God Himself revealed His mysterious plan to me. As He read what I have written. No, that is verse 2. That is you. No, do I trick you to doubt that you are not to see. Assuming by the way that you know God gave me the special responsibility of extending His grace to you Gentiles. Of extending His grace to you. Murugona ki grace iko extendwa. Yeah. Iri kupuwa. But munhu acha ari kutopuwa munhu. Old Testament pamonzi anzani uyu Noah found favor, Noah found grace. Yeah. But here it's kunzi found grace manje. Iri kunzi ndiri ku-administer grace to you. I'm administering grace to you. Saka tiri ku-administer ichi inyaya yekuti dzapuwa munhu nyasha dzinofanira kupuwawo mumwe. Hallelujah. Ndosaka zvabatana kuti Old Testament maJudha akashanda vakazvifira vakapinda nematambudziko akawanda. Iwewe ndokubva wapuwa that grace through the gospel. Hallelujah. Saka dore kuti upinde mukingdom inyaya yenyasha dzawaadministirwa mukuburikidza nekuparidzirwa about the gospel. When I preach about what Jesus Christ did for you, I'm administering grace to you. Amen. Hallelujah. The more you know about the things that He did for your life, the more you are growing in grace. Hallelujah. Hakuna munhu ano New Testament anopona nekushandirwa bataiza ndikutaura izvi. Wakamboona uchida kuti pese pawasvika wewe nditorya maoko zvinzangu zvakadabasa ausati watanga. Uchaona mawivha anochinja kala panapa uchibatwa. Kusvika wasvika palevel yekuziva kuti chinochengeta munhu kuNew Testament
inyasha that has been administered through the gospel. If the gospel is not understandable, or if I'm preaching things that are not being understood, I'm depriving you for growth spiritually in the area of grace. Amen. Wakanti vachidza kwasa vane nyasha tarisa kuti vakadya zvingani zveshoko raMwari. Haleluya. Hakuna zvinhu zvokuti anzwi yako unode kuturike uite nyasha pamusoro peupenyu hwako aize. Ndiudze vhesi yacho inotaura kuti akaturikwa nyasha mumaoko pamusoro akaita nyasha dzakawandisa. Through the gospel and the exploits of the cross, when you are knowledgeable of those things, then you begin to grow in grace. Amen. Without that, you always suffer. Nyasha dzinodiwa vana vaMwari handikunyeperei. I'm telling you, nyasha dzinodiwa, ende idzo nyasha dzatinoita manje dzinotoda kuonekwa pauri. Amen. Nekuti dzakasaonekwa vanhu havatiende. Haleluya. Zvakambofana nemunhu anoroya. Wakamuvhiringa unonzwa toni yelanguage yake kutaura kuti tatonjenera. Kapana kamutaurira kuti unoti panapa ndikupuhwa maoni mushoti ndokwataura ndabhedha kubwa. Nekuti anoda kuti mushonga wake ubhosanya tokuratidza kuti wakuzoenda kumberi. Same applies with God's grace. You might not speak about His grace, but His grace should be visible. Hallelujah. Saka Paul, pane manje zvinhu zvandakutaura handati message inonzi thorn in the flesh. Ndoda kukurachidzai zvinoita nyasha. Dzinoshanda sei pastor? Handimanzwa kuti mawiri adzo zvinoita sei. Saka pandinenge ndikuparidzira kwaye ndiri kuwedzera nyasha, ndokuwedzera nyasha ikoko. Amen. Hallelujah. Ndadziwedzera mubvunzo ndeyekuti chindiudzaiwo kuti dzinoshanda sei. Pamwe dzanga dzichishanda kwandiri ndisingazive kuti aiwa ndiri munyasha manje. Hallelujah. Munadzida nyasha here. Handavasikana ndiri munyasha mazwani. Apa dzedzawedzerwa hadzo sarai. Ndiri kundofarira kamarira ngouya ndiri ndiri munyasha vasikana mazwani. Ndidzo here chaidzo idzo nyasha idzi. Oro inyaya yemari yangowedzerwa zvayo ukangoti ino ndindomwa ndamunyasha manje. Hallelujah. People you know what? There are certain things that can be a blessing upon your life, or that can come because of your hard work. That has nothing to do with grace. The fact that you are just a hard worker, you earn more. Hallelujah. Kwaita chinhu chekuti pari kuonekwa nevanhu kuti munhu pane zviri pari mani. Hallelujah. Old Testament, Joseph akatanga ari mukomana webasa achikoroba. But muridzi wemba ndiye akatanga kumoti iwa pane zviri pa. Akamoti iwoga chirega kutsvaira iwo. Chikontrola vanhu vese. Ndobva atanga kukontrola vanhu vese akanoti iwa still pane something chirapa. Haasi kutarisa qualification, haasi kutarisa chi, asi ari kuona something. Kusvika Bhaibheri ranyora kuti Potifa akazviona kuti kubva patanga kushanda munhu pano pane zvipitika. Ndozvinonzi nyasha idzodzo. Dzinopopota kana yakwana nguva yacho. Hadzibvunzwe kuti une nyasha here kana kunyora kuti I have grace. Dzinoonekwa kuti aiwa munhu pane chiri pano. Haleluya. So Paul ndobva atanga kuparidza nekuti ari kuti nyasha idzi dzakapuhwa ini. Apa Mwari manje vakakupa nyasha dzavo manje. Vane tsinga yekuti vanenge vachida kuti nyasha dzavo padzinenge uchifamba paye vanhu vaone kuti aiwaka munhu uyu kauyu hakusi kugona kwake ndiri pano. Haleluya. Ndosaka kuti iwewe you are a moving testimony. You are preaching the gospel better than the preacher. You might not be speaking the words that I'm speaking today, but when you are moving around, your actions and the things that are happening upon you, people will testify that there's something there. Hallelujah. Saka Paul ndobva atanga kuzoona izvozvo kuti pane zviri pandiri. Apa Mwari vakati zviri pauri nda kuti wozvionekwe nevamwe. Ipapo manje ndopanotangira inonzi thorn in the flesh. Ita thorn in the flesh. Nechiona zvikorera kuti minzwa uri munyama. Haleluya. Unenge wakatyokeramo wasingagone kubvisa. Muzandi kutaura. Nekuti vanhu havatonzwisisa kuti dzinonzi nyasha dzine chii.
Vanhu vacho ndona kuti ari kukomplaina haasi kutodziona ngesha zvachiwo kutodziona pari ndonota munhu achinja unombotozoona kuti sabata ndona kuti uyu munhu ndiye achinja manje but haasi kuzviona zvese izvozvo iwe uri kuona nyasha kuti this person does not see the grace upon a life or his life but achikomplaina daily but iwe paari kuona chi saka ndakuvereka vhesi yaPaul akapuwa kadhimoni kana kataura kati vurai 2 Corinthians chapter 12 akuti mutangoverenga pavhesi 6 chaakapwirwa kadhimoni kacho kaaiti ndakataya kukumbira Mwari pakadzinga asi kamweya aka hakana kuenda nekuti Mwari pane zvawakataura pamusoro penyasha dzawo. 2 Corinthians chapter 12 from verse 6. Yes. If I wanted to boast, I would be no fool in doing so, because I would be telling the truth. But I won't do it because I don't want anyone to give me credit beyond what they can see in my life or hear in my message. Even though I have received such wonderful revelations from God, so to keep me from becoming proud, I was given a thorn in my flesh, a messenger from Satan to torment me. Mutumwa wa Satani, meaning demoni. Kana uzungazisa mwije atara bamwe n'irungu. Akatumirwa demoni. Kwete kubva kusati kugena na Mwari. Kuti demoni irikai ndarisumukerete pana Paul. Atipariza kudaro demoni rinofana kutomenda. Chariri kumutomentera ndechekuti akuziva too much about me. Nekuti ndakuudza kuti unokura munyasha. Endo kana muchiziva haumire kudii ndikukura haumire kukura nekuti ukuramba uchiziva moka. Saka Mwari vakaona kuti aiwa uyu munhu manje kuzivisisa kwazonyanya kukura kuziva kwokuzivisisa. Saka munhu anofanira kuramba ari yechibhei though akuziva the mysteries of heaven. So the best way yekuti ndimukontrole munhu yekuti haazofamba ari mupride. Rega ndimutumire dhimoni risingadzingike. Message of Satan. Kwaari rinenge naye hakuna anoziva kumaBiblical scholars kuti demoni iri kana kuti this message of the devil yaimiita sei. But zvaimurwadza nekuti aiti it was a thorn in the flesh. Minzwa wari munyama zvairwadza. Asi zvaiitirwa nekuti asafambe in pride nekuti he now knew too much of spiritual things. Amen. Hallelujah. Saka ndakuti tiverenge futika unyazonzwa kuti ari kutaura kuti aiwa ndaida kubosta ndaibosta nekuti ndine zvandakapuwa zvandinoziva zvikuru. Asi nekuda kweizvozvo Mwari vakanditumira a messenger of the devil to torment me so that I will not walk in pride. That experience is worth boasting about, but I'm not going to do it. I will boast only about my weaknesses. If I wanted to boast, I would be no fool in doing so, because I would be telling the truth, but I won't do it because I don't want anyone to give me credit beyond that day, beyond what they can see in my life or hear in my message. Even though I have received such wonderful revelations from God, so to keep me from becoming proud, I was given a thorn in my flesh, a messenger from Satan to torment me and keep me from becoming proud. To torment me and to keep me from becoming proud. 3 different times I begged the Lord to take it away. Akakumbira katatu kuti Mwari please bisai katomenta kamweyaka bisai mweya uyu Mwari. Asida kuti uverenge zvavanotaura ndo definition inonzi nyasha manje. Tuvatapariza message yanhasi tovhara ipapo. Zvava zvanzina Mwari. Each time he said, my grace is all you need. My power works best in weaknesses. Zvakanzi my grace is sufficient. Murunzwa ndokutaura. Ari kutomentwa nemweya wetsvina. Mwari havasina kuudzinga. Zviri kumurwadza asi vari kuti wakadaro uchibaikana uchibayiwa uchidzvanwa haufe hauparare. Nyasha dzako dzakaringana dzinokuchengeta wakadaro. Munozvizivisa here izvozvo? Vamwe vedu tozviziva. Unongori pamahwana asingaite. Iyayo mahwana acho ndo thorn in the flesh yayo.
Jehovha vari kuti ndokuchengeta wakadaro uchirwadziwa kudaro. Nyasha dzangu ndo dzinotariswa. Nekuti my grace is sufficient. Vamweni hamukuenda kumabasa, hamuna chamuri kuita, asi kurarama sei, hamuna kana mbabvu dziri kuverengeka, asi kungona kumuka, asi kuti Mwari please zvinhu zvanyanya izvi. Zviri kutozikanwa nedenga, asi denga tsika rayo nderekuti rinoda kuti nyasha dzionekwe. Ende nyasha kuti dzionekwe zviri kutaurwa kunzi my grace is sufficient. Saka ari kunzi zvauri kufunga izvo kuti mweya uchaenda, uyu ndo uchakutomenda kusvika wafora. Ende zvinotaura kuti hapana imwe vhesi yakataura kuti mweya uyo wakazoenda. Munhu ari kunyora bhaibheri, hamusaka mumwe munhu ka akanyora zvatakatenda, ndiye anga aina messenger wekuti waitera kuti wakaona munhu wemweya akudedzera kuti this was a thorn in the flesh. Ndimofunga kuti dhimoni raimudii. Anga asiri munhu mudiki iwayo. Vanhu vekuti vakadzidziswa murayiro waMozisi vaya vanoti kana kuda kutema nematombo handife ndakarasa murayiro wangu, ndo type yemunhu. But wakaona type iyo yakutema kuti aiwa zvanyanya, akanamata katatu kuti please God take this away. Mwari akati kwete, vainopa one answer one. Nyasha ndo dzinokuchengeta. Haleluya. Pane pandiri kunyazoda verengai pazasi pacho panzi my grace is sufficient and is made perfect in what? Each time he said, my grace is all you need. My power works best in weakness. My power works best in weakness. Wakaona mwana wa Mwari chaiye, vanhu vakutarisa vanonzwa tsitsi. Vanonzwa tsitsi kuti kumana upenyu hwacho waita sei. Izvozvo ndo zviri kuda Mwari izvozvo. Vaona kuti vanhu vaita kuti upenyu hwake uchaita zvichiitika paari munhu. In that weakness, that's where the power of God is made mighty. Hakuna mwana wa Mwari kuti kana akatariswa you find a mighty man kuti ano uyu munhu kwayo ndiye ndo vana wa Mwari. You always find something that you say, munhu uyu zvinhu zvokudai. But at the end of the day, the question is, you always find progress. Ari munguva yekuti akaudza munhu situation yake kuti I don't even know what's going to happen next month. Angatendoziva zveshuwa. I don't know kuti ndichamita renti yangu sei, vana vadaenda kuchikoro, zvinhu zvangu zvakandiomera. Achitaura kudaro, munhu wese omuvhurira ziso, ozomubvunza next month kuti I don't even know takazongobatana zvakaita. Ndonyasha idzodzo. Atiwa kutotaura nemuromo kuti handisi kuzvigona. Meaning to say you are proving that you are weak. The moment you become vulnerable in the natural, you become mighty spiritually. Vanhu vanenge vachiona ishift, ndosakaona kuti vanhu Satani akairasa. Paakatarisa Jesu akaona kamunhu kekurwera pamuchinjikwa. Haana kuziva kuti weakness nemunhu uyu ari kudedzera kuti kana ndichinda ndinokwanisa kudedza a legion of angels. Dzakarwa hondo panapa makaparara mese. But he still made himself vulnerable. Azviita vulnerable ngomana akatora munhu roverai achitei zvakadai zvakaita sepanyama sevari kuhwina. But the end result, God does not matter how you start, but the end result is what will tell you whether you have grace or not. One of the challenges, they are part and part of the package of grace. You cannot speak about the grace and not speak about the thorn in the flesh. There are things that torment you, we know. There are things that are difficult in your life, we know. But at the end of the day, we will see the end result, we will be on the winning side. Don't you know the nyasha? Paul akazinzukitisa the hard way. Akazinzukitisa nenguva zvakaoma. Kuti angati akomana, just imagine kuti pamwe dhimoni racho raiti kana ari pamberi peservice rinotanga kutaura. Imbofunga odonha pasi unotanga kutaura. Wanaodedzera kuti kana dzedza hapana zvaMwari pai. Next week wanzwa wapo asvinisa mapofu kakusaito. Vanoti hakuna munhu angasvinudze mapofu. Tamuona kuti akidzinga madhimoni ukaita zvakadai. Manje unoti saka ndezvani zvaari kuita izvi. Vari kuziona kuti iyo pane shamwari. But weke waona rimwe side ndakati ndingakarowa nemuyesu ino. Uya ukakunamatira unokwanisa kungopedzera wane muyesu ino. Haleluya. Nekuti ukatoverenga Moses the life of Paul, anotosvika nguva pamwe waitanzi matheologians aiti anzi akaine mwana aimunetsa, anzi mwana uyo aimunetsa zvokuti aimunyadzisa kwese kwaaenda.
That's what the theologians say. Some theologians say that I'm blind, I'm not going to own, but I am I'm telling you, they are servants of God. When people, whenever we want, I just want none of church. You don't know this. Did you put what? Did you put what? Did you put what? So you know material what you pour. Kumwana wangu na Jehova. Mwana yeye anakachengetwa. Nyasha zakalingana ndio zinomuchengeta. Hallelujah. Amen. There are a lot of mysteries that people do not understand. When you become a child of God, it does not mean that that's the end of calamities. No. When you are being fought without God, that's a war. But when you are being fought with God, that's persecution. Hallelujah. Ukandirwisa ndina Mwari, you are persecuting me. Ukandirwisa ndisina Mwari, watanga hondo. Iwo hondo ndofana kudzorera wochita zvandinoita. But when I'm with God, I'm persecuted. But the Bible says, hakuna akasiya imba, akasiya vabereki, akasiya zvese zvinokosha. Asingaziwane mumwaka watiri kurarama uno. Asi with the persecution. Panototaura kuti with the persecution, zvikutaura kuti zvese zvauri kuchemerera unofanira kuzviwana. But unotya kukuwara kwenyama. Ukangozi wambozvitsveivhijana. Kana Mwari vari kukukanga hautsve unotsvirira semabvudzi. Asi wakakangwa naSatani anopisa hadambise. Asi kana vari Jesu vanokanga kusvika watsvukira, kusvika wakunhuhwirira. Haleluya. Saka wakaona munhu achiti ndiri munyasha, ari kutaura zvakawandisa. Ari kuti ndiri munyasha, ari kutaura kuti ndine zvandiri kufesa zviri kundiomera semunhu. Because I'm a weak man, I'm flesh. Amen. But chiri kundichengeta kuti ndizotarisa zuva ramangwana, handisi kuchiziva. Ndozvauri kutaura izvozvo. Saka ndikakuti zvakati ndiri munyasha, ndozvauri kutaura izvozvo. Kuti I'm not sure of what is going to. Ndosaka chinezvera kunzi kana wakutenda maari, you are not even allowed to worry of tomorrow. Yes. Hallelujah. Amen. Unoziva kuti ndakamboudza mwe munhu ndakati last time ndakambokupadzira message yachasi. Inoitaura about the provision of Elijah. Elijah akaudzirwa chikafu nemakunguo anozikanwa nekudya nyama. Muri ngandikuta makunguo akaona nyama hatambise. Izvozvi mamwe atangwaita zvitanogara mabhini chero mutaundi munhu. Asi Elijah aifidwa nemakunguo anodya nyama. Ndouya negune romusira nyama maoko. Wegadzika. Oya chingo gadzika. Asi pakupera kwezuva aiwana chekudya chamuchengeta. Haleluya. Pane vamwe venyu vekuti haatoona kuti handina chandiri kuita chandiri kushanda ndikundipa mari. Zvokuti panopera mwedzi pacho kuti ndizotaura kuti ndabata 1000 yakakwana kana 3000 handina musuwo wacho. Zvinhu ndichingoona pamwe 200 apa 500. But panopera gore kana panopera mwedzi wacho kana panopera mwedzi yake ichifamba anozongoona zvandabhalanisa zvinhu zvacho zvese wani. Handizvo. Chiri kuita izvozvo handiwe wabvuma kudhara kuti zviri kundibvara izvi. Chiri kuzviita izvi ndo chinonzi nyasha dzaMwari. Zvakasaitika izvozvo, then the administration of grace that we are doing is useless. Unofanira kutofamba uri ipapo. Unongori pama 1 asi uchienda. Haleluya. Unofanira kuti zvinhu zvakandiomera akaumire. Aumire. Vanhu vanobaitorizira this time zvakamuomera this time mukamunhu waitogogodza asi kana achindipe 1 rand mupei wakaomerwa kana unovaziva ni waispread the news. After that wazoona hapana futi zvaitika munhu eyapfura. Then the question is chiri kumupa chinhu to chii? The Bible says many are the afflictions of the righteous, but the Lord will deliver them from all. Meaning to say you are allowed to be afflicted, Yeah. but they are not allowed to overcome you. Oh, yes. The afflictions will never overcome you. Yes. Hallelujah. Amen. Now we are in Jeremiah chapter 1 verse 19. Muri munyashere? Tiri munyasha.
wakaona uchiregedza kuverenga shoko raMwari nekurinzwa, you are depriving yourself of a portion of grace. Hallelujah. Wakaona wakurinzwisisa uchiramba uchirirarama, I'm telling you, your grace is more than enough. Hakuna chinokudonhedza chingangouya asi achitenderwa kudonhedza. Jeremiah chapter 1 verse 19. They will fight you, but they will fail. Vanofanira kutokurwisa, saka fight ndinotanga. For I am with you and I will take care of you. I, the Lord, have spoken. Ndini ndataura zvanzi they will fight you. Zvikutaura kuti fight havamise. Fight vanotendera kuti vanhu vakurwise. Asi the end result ndeyekuti havatenderwe kukunda. Hallelujah. Ndozvaizwa Jeremiah kuti kurwisa vachakurwisa, asi they will not overcome. Zvikutaura kuti varoyi vaye vanoita kuti havafanire kufa, vanofanira kuzoita nyomwo vachiona progress ichiitika. Hallelujah. Saka ibve zvatochera kuti pamwe pacho unonzwa munhu achidzera kuti anoita all night prayer kuuraya varoyi veshe vari kumusha. Mangwani makuseni vanotomufonera kuti kuri sei South Africa. Ukana munhu abata mutuna kuti akomana vanofarina. Aiwa, havafanire kufa. Kana wamunyasha unovada kuti varambe vachikanda zvipikiri. Vari kukanda zvipikiri papo, Mwari vachingokusumudza kusvika ivo vatenda. Ivo basa rako nderekuti waparidzira neminanda iri kuitwa naJehovha. The more God is delivering you, the more you are teaching them a lesson that God is more mightier than the demons that they are submitting unto. Hallelujah. Saka havabviswe vanofanira kukuvenga, vanofanira kurwadza. Vamwe nyika munokutorwara kuti ndakaenda kwese ndakanamatirwa, asi uri mupenyu wani. Chakakuchengeta ndichi ndechipichi. Ndonyasa idzodzo kuti uri kurwara unomukuita panapa ndamboenda ndashanda but zvinaswika kunditira mushi ndaita zvinhu zvinoita but the thing is, are you not progressing? Wakaona upenyu wautarisa nekuomerwa kwese kwawabva, wakautarisa wakaona washaya progress uri mwana waMwari, then you come and deliver you. Asi wakaona wakaomerwa kudaro, asi uchingozoita pull through, otoshaya kuti zvinhu zvake zviri kufamba sei, ndazopakunda sei, une nyasha dzaMwari dzausiri kutenga. Hallelujah. You can stand up on your feet. Hallelujah. I want you to read this last scripture. 2 Corinthians chapter 4 verse 7. I want to visite kuti kudzanywa uregwe. Unofanira kutodzanya. Asi zvinokudzanya zvacho hazvikwanisi kukuputsa. 2 Corinthians chapter 4 verse 7. We now have this light shining in our hearts. Tane chiedza chiri kubwinya mumwoyo medu chinovavhangirira Mwari nekuziva kuti Jesu akatiitirei. But we ourselves are like fragile clay. Asi isu sevanhu takangofanana nezviumbwa zvehari. Containing this great treasure. Takakontena this great treasure, the wisdom of the kingdom, or the knowledge of the kingdom of God. Makaverenga ku Old Testament, Jesu achikuparidza zvinonzi aiti the kingdom of God is like a hidden treasure. But now scripture iri kutaura kuti treasure iri matiri tinayo is hidden in us. So zvandichi. This makes it clear that our great power is from God, not from ourselves. This makes it clear that our great power is not from who? From ourselves, but from God. Continue. Verse 8. We are pressed. We are pressed on every side by troubles, but we are not crushed. We are perplexed, but not driven to despair. Zvindonzi mahwana apere anofanira kuya nemasaidhi ese. Kana uchinoona mwene saidhi rekutora rakavhurika arikutouya kuti avhare. Nekuti zviri kunzi we are earthen vessels, hard pressed from all sides. Hakuna rasara. Ukatarisa uku kukupisa, ukatarisa uku kuri kupisa. Ikoko ndokunzi you are earthen vessels that are being crushed from all sides. Nekuda kwechiedza chiri mumwoyo mako, the treasure that is hidden in you. Izvozvo zvacho zviri kuita kuti udzanywe. Asi nenyaya yekuti unozati ukatora mvura ukaisa muchigubhu ukavhara ukadzvanya chigubhu hachikirashike. Asi kana chiri empty unochitswanya ukachipeta kudai. Chiri kuita kuti usapwanyike ndechiri mukati. Chinova shoko raMwari, chinova the knowledge of his kingdom.
Uverenga the last part yacho. The last part of that scripture. We are earthen vessels, hard pressed, perplexed. Toshambitsika zvinhu kuitika kuti amana zvinhu zvizvi mafambiro azvo handikuziva zvikufamba sei. Uchizvanyiwa. We are pressed on every side by troubles, but we are not crushed. We are perplexed, but not driven to despair. We are hunted down, but never abandoned by God. Yeah. We get knocked down, but we are not destroyed. Through suffering, our bodies continues to share in the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be seen in our bodies. Zviri kunzi nekuda kwematambudziko iyayo auri kufesa iyayo auda kundiudza iyayo sati waya kuzondiudza ndo zviri kunzi ari kufanira kuramba akakudzvanya nekuti mukudzvanywa ikoko you are actually partaking in the death of Jesus Christ. Saka ndiwe uri kurarama mujesu chaimo chaimo. Haleluya. Zvadati zvakwana izvi. Haleluya. Saka vanhu vainzi muri asikana makati ndiri munyasha mukuziva zvamuri kutaura kuti ndakadzvanywa masaidhi ese asi I will not be broken. Ndakadzvanywa kwese asi I will continue. The grace of God is sufficient. Hallelujah. Ndochinonzi nyasha idzodzo muNew Testament when you say the grace of God. Saka powainamata pese kuti the grace of our Lord Jesus Christ be upon you. Nekuti ari kuziva kuti hakuna pamuchawana muswanya nokuti uchafara 90 minutes kunge munhu webhora kuti haizoti upenyu hwangu uri wakadirwa shuga. Even wakaita mari sei, challenges will keep on coming, but the good thing is they will not break you. If we take away that process, we will lose all of you, because chinoita kuti udzoke pano une chaunoziva kuti chini chakandisona ichi handiniso chini chinofanira kugadziriswa ichi chabva ichocho obvabatana nechinofuti kuti akomana koichi chauya kuti nekunoko chazvaipika. The more you stay there, the grace of God is being made visible and people are seeing the hand of God upon your life. Hallelujah.